waisia nazijei maso iwe chingosiwa tati chingosiwa iwe une musikana wako usafodzerese musikana usafoseredze musikana kuti akude chingosiya ane wake usafoseredze musikana akude chingosiya kuti iye ane wake kaya iwe uriwe watorerwa chimoko chako nemumwe wako kaya aizvozvo kaya uriwe watorerwa chimoko nemumwe wako utongoenda kumba zvako apa kuenda kwauri kwako izvokuzve chimoko chacho kandi chiri chako kaya watorerwa nemumwe wako unogara chiko ikoko unogona kutongoona kugeka mboko kaya usafoseredza musikana kuti akude usafoseredze musikana kuti akude chingogara ane wake tanga wamusvikambura obva waziye kuti ane wake iwe ukatorerwa kaunodini iwe ukatorerwa futi unodini kaya watorerwa nemumwe wako kaya watorerwa nemumwe wako kaya wotongoenda kumba kwako kaya ava chimoko ndechako kaya kaya chimbotenga mazigaya chimbodati wanyanya kufosa kobva wangosiya kuti ane wake kobva wazviziye kuti iwe ane wake usafoseredze musikana akude usafoseredze kuti iye agukude ane wake chimbofunga ane wake waanoda usanyanye kuti musikana akude usanyanye kufoseredza akude ane wake iwe uriwe chibogaya usati wayenda kachigogaya asati anyanya kuramba chigogaya kutichika anenge atorine wake chigosiya kuti ane kake usawanze kungafoseredza akuna kabasa usanyanye kufosa akuna basa kaya ane wake chigosiya ane wake waanoda iwe chigosiya ane wake anoda akapengesana naye murudo iwe usagaye kuti sei azongondiramba sei andiramba usagaye izvozvo kaya ane wake siya ane wake waanotongoti teti anogara mumwoyo make chingozviziva usanyanye kufosa kuti akude chingosiya ane wake chingogaya ane wake musikana uriwe watorerwa kako apa siya watorerwa nemumwe wako apa ari pakati pekukuitisa hako unogaya chiko iwewe zvako enda kumba kwako gaya iwe hako gaya iwe hako gaya zvako weriwe kwako karika chimoko kako